pamusoro tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi ndoda kutaura pamusoro pemachira maviri andinawo kumusana kwangu, jira renjiti nejira reshumbashanu. Vanhu verudzi rwechindau vanowanikwa zvakanyanya vari kunzvimbo yeChipinge munyika ino yeZimbabwe. Vanhu verudzi rwechindebele vanowanikwa zvakanyanya vari kunzvimbo yeMatabeleland kana kuBulawayo munyika ino yeZimbabwe. Ndiwo marudzi maviri anotipa machira atinoti njiti neatoti shumashanu. Kuti njiti chindau, asi vazhinji tinonyora inzwi iri saNJITI, asi njiti yechindau ina NJETI. Kana tichinyora njiti ina NJITI tiri kuresha kunyora gama rinonzi njiti. Tozoenda zvekare kushumbashanu, tinoiti shumbashanu, asi jira iri rinonzi ngonyama. Rinonyanya kushandiswa kana kunyanya kuonekwa richishandiswa kunzvimbo yeSouth Africa nekuBulawayo. Saka machira maviri atinawo aya tingangoti ndevanhu vatinoti vatorwa mumatare echishona. Saka kana tiinawo mumatare echishona, machira aya anouya semachira emashavi. Regai nditange kutaura pamusoro pejira ratinoti njiti. Jira ratinoti njiti sematauriro andaita ndereMandau. Harisi jira zvakangofanana neshumbashanu ngonyama. Harisi rekutanga kutenga kana usina shavi rechindau. Harisi rekutanga kutenga kana usina shavi rechindebele ratinoti dzviti. Kana titaura nezvedzviti, tiri kutaura pamusoro peshavi rinenge richitaura rudzi kana kuti rinenge richitaura chindebele, ndiro ratinoti dzviti. Kana tichiti ndau, tinenge tichitaura shavi rinenge richitaurawo chindau. Saka mashavi aya ane zvaanoshanda mukati mematare edu vaShona. Vamwe vangada kuti ndau nerumwe rudzi rwechiShona, asi mukutaura chaimo makadzama, chindau hachiiswi pakati perudzi rwechiShona. Vanhu verudzi rwechindau hongu vanowanikwa zvakanyanya munzvimbo ino yeZimbabwe, asi kune marudzi akasiyana-siyana echindau. Kune vamwe vatinoti vanotaura chatinoti chidanda, chinenge chichitova chindau chakadzama zvekuti mumwe munhu muShona chaiye hauzvinzwi. Ndokupai muenzaniso, anogona kuti pane masunzi, iwo zvaunonzwa ndezvekuti pane, asi kuti masunzi chii unogona kusaziva. Masunzi ari masvosve. Saka kune chimwe chindau chakadzama sekuti dhodha remuganga. Kana usingatozivi chindau, haungazivi kuti munhu ati dhodha remuganga ari kureva kuti chii, asi ari kureva kuti murume dhodha rinogara mugomo roganga. Saka chindau chinonesa kuti tichiise pasi pechiShona, nokuti chine mamwe manzwi anotonesa kuti timawane mururimi rwedu rwechiShona. Chindebele ichi ndo chiri pachena kuti chindebele nechiShona zvakasiyana, asi marudzi ese aya tiri kumaona ari pakati pematare evaShona, anenge achiuya semashavi. Kune mhando mbiri dzinouya nadzo mashavi eNdau nemashavi edzviti. Tine hondo dzakaitika mukati menyika yeZimbabwe isati yava nyika yeZimbabwe. Takati nyika yeZimbabwe tisati tava nemiganhu yakazoiswa nevarungu ava veBritain. kuna 1891 tine
nzvimbo dzaingonzi nyika yasheningi ndo magariro atakaita. Saka nyika idzi dzairwa vamwe vachikurirwa. Dzimwe hondo dzaigona kuti gore rose vanhu vachirwisana. Saka zvaiitika ndezvekuti kana hondo yanyanya, vanhu vaitiza kubva munzvimbo dzavo vachinopotera kune dzimwe nyika kusina hondo kuti vararame zvakanaka. Ndizvo zvatinotanga kuona paNdau nepaJiti. Vatinotanga kuona tichigamuchira mukati mematare edu. maNdau nemaJiti akauya achipotera achitiza hondo. maNdau akangorwiswa zvakanyanya neGaza State. Vazhinji vacho vakava pasi peGaza State. Pahondo idzodzo dzakaitika neMangoni, vanhu ava vakatiza vakunopinda munzvimbo dzemashona vachipotera vachinogara ikoko. Asi vanhu verudzi rwechiNdau vanozikanwa vari vanhu vasingadi zvehondo, vanhu vatingati pachirungu havadi violence, havasi vanhu vaiva nehasha. Asi vanhu ava vechiNdau vanoziva miti zvakanyanya, zvekuti kazhinji kunesana naye haarwi hondo yake achishandisa maoko, anenge ane dzimwe nzira dzaanozorwa nadzo. Vazhinji vechiNdau kubva achiberekwa anongotemerwa mushonga kusvika pamwe pakukwegura pake vanenge vachingoziva mushonga, nokuti vanotemerwa mushonga kubva mukuzvarwa kwake, vanongokura vane mishonga yavanenge vainayo. Saka vanhu verudzi rwechiNdau vanhu vanoziva mishonga. Zvavakauya vakapotera kurudzi rwechishona vakapiwa nzvimbo pekugara, ndivo vamwe vanozouya semashavi, nemhaka yekuti vamwe vakangofira munzvimbo dzemashona vakasadzokera kunzvimbo dzavo dzavakabva. Vanouya zvekare vanhu ava semashavi mumatare emashona. Ndizvo zvimwe nemaJiti. Tine maJiti akatiza hondo kunyanya 1893 pakaparadzwa Ndebele State nevarungu. Pahondo dzakaitika idzodzo, vanhu verudzi rwechiNdebele vakanopinda mukati memashona ndokugara imomo. Asi tiri kuti vese ava vanenge vane zvinhu zvavanenge vachigona vanhu ivavo kuti rizodzoka seshavi. Pamwe aigona kurapa, pamwe aigona kurwa. Saka anozodzoka zvekare mumatare evashona kwaakanochengetwa ikoko, anozongodzoka ikoko seshavi. Mashavi aya anonyanya kubuda kurudzi kati kuvanhu vane rudzi rwakambobata rushe, ndokunonyanya kubuda mashavi aya, nekuti madzishe ndiwo aipa nzvimbo, kati masadunu ndiwo aipa nzvimbo. Saka vanhu vane chekuita neushe ndivo vanhu vanonyanya kuzoonekwa vane mashavi eNdau neshavi reJiti, nekuti madzibaba avo anenge akapa vanhu ava vese pekugara. Ndataura pamusoro pekuti mashavi aya akapinda sei mumatare evashona, ndikati vakauya vachipotera, vauya vachipotera nokupuwa pekugara, ndokufira mukati menzvimbo dzemashona, ndokubuda munzvimbo idzodzo vave kuita mabasa avo avaigona. Ndau rinouya nekurapa. Hapana zvatingataura paNdau zvimwe. Kana munhu ane njiti ari kuti ndine Ndau, ari kuti ndiri murapi, ndizvo zviripo. Asi Jiti rinogona kuuya richirapa, rinogona kuuya zvekare risingarapi. Rinogona kuuya risingarapi pamusoro pekuti Jiti rinouya mukati mematare emashona, kati evashona
neimwe nzira zvekare isiri nzira yendau. Dzviti rinogona kuve riri shavi rehama yenyu asi yamusingachazive. Sei ndichitaura kudaro? Pakaitwa the Ndebele state ichipinda mukati menzvimbo yatakuti Zimbabwe, kune vanhu vazhinji vakapambwa vechishona vachienda kuNdebele state. Kune vakadzi vakaenda kuNdebele state. Kune vana nevakomana vaipambwa kuti vanopinda mukati mevuto, ivuto reNdebele. Saka mashona aya achisvika kuNdebele state vakatanga kudzidziswa maitiro echiNdebele, culture and language. Vakatanga kutora chiNdebele ndokuchida, ndokuchisa pamoyo. Tine maNdebele akawanda nhasi ari of Shona origin, asi vachizviti maNdebele. Nekuti tinoti about 75%, vamwe vanoti 65%, vamwe vanoti 80%, zvinongosiyana. Asi tinoziva kuti Ndebele state percentage huru yacho yakanga iri yevanhu vainzi the whole people, vakanga vari the incorporated Shona people, vakapinzwa muNdebele state. Saka tiri kuti vanhu vechihole vakanga vari muNdebele state vakanga vari vaShona, uyezve ndivo vakanga vakawandisa muNdebele state. Izvo zvirimo mumabhuku edu ehistory, tinogona kuzviverenga tikazviwana. Vanhu ava vachizonofa vari kuNdebele state, mweya yavo yakarangarira kwavakabva, vodzoka zvekare, asi havachatambiriki mukati mematare edu, nemhaka yekuti chivanhu chinoita kuti munhu atambirwe chinenge chisina kuitwa. Vanhu vakaenda kare, pamwe tativa nemagenerations, asi mweya unongodanwa zvekare kuti udzoke nevhu. Asi kuti uchipinda mumatare hauchapindi, nekuti hapana chikaranga chakaitwa chekudzosa vanhu ava kuti vakwanise kupinda mumatare zvakanaka sevanhu vedzidza redu. Vanozopotera seshavi. Saka ndizvo zvimwe zvatinozoona kuti munhu uyu anozobuda achitaura Ndebele, asi iye akabva kuvaShona, asi Shona yacho haachatoizivi. Akazama kuitaura anenge achitaura Shona yamusinganzwisisi. Ndizvo zvinoita shavi rechidzviti. Saka ndati shavi rechiNdebele redzviti rinouya nenzira mbiri. Vanhu verudzi rwechiNdebele chaivo chaivo vakauya kuzopotera vachitiza hondo. Kozoita vanhu vechishona vakanogara kuvanhu verudzi rwechiNdebele, ndokunozvarana variko, ndokufirako, asi ndokuzodzoka mweya yavo yakudzoka kwavakabva, kune midzi, kune dzinde, kune rukuvhute rwedzinza ravo. Vosatambirwa mumatare, asi vane zvimwe zvavanogona, vanozouya zvekare seshavi. Saka vanogona kuve vachigona kurapa kana kurwa. Dzviti mukati mematare anobata zvekurapa ndiro ratinoti rinorova mhepo, ndiro rinoita basa rekudzinga mhepo. Ndau tinenge tichiti zimai remashavi kana tiri mukati mekurapa, asi ndau ndiro shavi rinenge richiziva mishonga. Paunoti mbuya vangu vandirotesa, sekuru vari pandiri vandirotesa muti, vandirotesa mudzi, harisi shavi iri rinouya rozomira nokuti haurizivi. Rinozobva rakamira sasekuru vaunoziva, kana sekuru vaunoziva kuti vari pauri, kana kuti mbuya vaunoziva kuti vari pauri, ndivo vanomira vachitaura. Asi vachikutaridza muti wavanenge vachikutaridza, vanenge vakaudzwa muti iwoyo nendau. Ndiwo mafambiro anoita matare edu. Saka
mashavi aya anonyanya kuuya kuzorapa. Ndo zvatofuna kuziva pamusoro pendau nepamusoro pedzviti. Asi dzviti rinogona kungobuda risingarapi, nokuti kuriko kunyanya nzvimbo dzakasikuna nabhikita kunongobuda dzviti kwete kuti rinorapa, asi rinenge richingobuda richitamba sezvavaita kare. Ndo mawiro arinenge richiita shavi redzviti. Asi kana rapinda mumatare anorapa, ndiro rinorwisa mhepo dzakaipa, ndiro rinorova mhepo, ndiro rinoziva mushonga, ndiro rinokutaridza kuti mishonga yekurapa nayo ndeiyi. Ndiyo mamiro anenge akaita mashavi atinenge tiinawo aya. Saka ndati njiti neshumbashanu ngonyama haisi micheka yokumanya kunotenga. Ndiyo micheka ine matambudziko atinawo mazhinji mukati mematare, micheka miviri. Ndiyo micheka yandinoudza munhu kuti usamanya kutenga micheka iyoyo kana usingazivi zviri pauri.